Chidzidzo chedu tinochiwana kubva kuna Mavamba kutanga pa 49 kufa kwaJakobho nokuvigwa kwake. Jakobho akazorongera vana vake achiti, nguva yangu yokuti ndichiendawo pakaenda vanhu vokwangu yave kusvika. Munofanira kuzondiviga pane madzibaba angu mubako riya riri mugura reEfuroni worudzi rwechiHiti. Ndiro bako riya riri mugura kumaMakipera riri nechokumabvazuva kweMamure munyika yeKenani. Rakatengwa naAbhurahama pamwe chete nomunda wacho kuti Efuroni muHiti ikava nzvimbo yavo yokuigavana. Ipapo ndo pakavigwa Abhurahamu nomudzimai wake Sara, Isaki nomudzimai wake Ribheka vakavigwawo ipapo. Ria rakazovigwawo ipapo. Munda wacho nebako ririmo zvakatengwa kuvaHiti. Kuzoti Jakobho apedza kurongera vana vake, akarara pamubhedha wake, ndiye Sarai oendawo pakaenda vanhu. Vakoma vaJosefa zvavakaona kuti baba vavo vafa, vakakurirana vachiti, zvimwe Josefu achiri kutivenga, zvimwe ari kuronga, twanoronga kutsiwa zvakaipa zvose zvatakamuitira hatizire. Naizvozvo vakatumira Josefu shoko vachiti, baba venyu vakatisiya vati, mundoudza Josefu kuti ndinokumbira kuti uregererewo vakoma vako zvitadzo zvavakaita nokuti vakakuitira zvakaipa. Saka isu varanda vaMwari vababa venyu tinoti, tapota tiregerereiwo zvatakakutadzirai. Vakoma vake vakazouyawo vakamugwadamira vachiti, onai isu tiri varanda venyu. Josefu akavati, musatya zvenyu. Ko munoti ini ndiri Mwari here? Kunyange zvavo imi makandiitira bangano rakaipa, Mwari akarishandisa kuita zvakanaka zvaaida zvokuponesa vanhu vazhinji nezvazviri nhasi uno. Naizvozvo musatya zvenyu, ini ndichakuchengetai mose navana venyu. Josefu akavanyaradza achitaura mashoko okuvadzikamisa mwoyo. Josefu nemhuri yababa vake vakagara muIjipiti. Akazofawo ava nezana ramakore rina makore 10. Josefu akaona vana vavazukuru vaEfuremu, akaonawo vana vaMaikeri,
mwanakomana waManase, wakaberekwa achiripo. Josefu akazotaurira hama dzake kuti, ini ndava kufa, asi Mwari achakushanyirai, achazokutamisai munyika ino, agoenda nemi kunyika yaakapikira Abrahamu naIsaki naJakobo. Josefu akataurira vaIsraeri kuti, ichokwadi kuti Mwari achakushanyirai, saka imi tsidzai kuti muchatakura mutumbi wangu muchiendawo navo. Josefu akafa ava nezana ramakore namakore 10. Vanhu vakamuomesa chitunha chake vakachiisa mubhokisi muIjipita imomo. Apa ndipo paperera chiremba chekushamisa. Tinotenda Mwari. Ndomusi Yesu akataurira vapostori vake achiti, mudzidzi haasi mukuru pano mudzidzisi wake, kana muranda kupinda tenzi wake, mudzidzi anogutswa kana achiitirwa sezvinoitirwa mudzidzisi wake, nomurandawo sezvinoitirwa tenzi wake. Kunge vakatumidza saimba kuti Bherizebhuri, ko kuzoti vemba yake. Saka regai kuvatya, nokuti hakuna chakafukidzwa chisingazofudugurwa, hakuna chakavanzika chisingazozivikanwa. Zvandinokuudzai murimi, zvitaurei pachena. Zvamunotaurirwa neni nakazevezeve, zvidaidzirei, mumire pamatenga edzimba. Regai kutya vanouraya muviri asi vasingagoni kuuraya mweya. Ityai uyo zvikuru anogona kuparadza muviri nomweya zvose mugehena. Tushiri tuviri tunotengeswa kamari kadiki-diki, handiti? Asi kamwe kato hakangadonheri pasi, baba venyu vasina kubvuma. Kana murimi nevhudzi renyu romusoro rakaverengwawo rose. Saka musatye, munodikanwa kupinda tushiri tuzhinji. Munhu ari wose anosimbira kwandiri pamberi pavanhu, neniwo ndichasimbira kwaari pamberi paBaba vangu vari kudenga. Asi anondiramba pamberi pavanhu, ndichamurambawo pamberi paBaba vangu vari kudenga. Shoko rakanaka ratenzi. Akubvunza ini ndichiti, munoziva kwamuchanovigwa? Kwamuchanovigwa muri kuziva? Makatonyora pasi? Makatonyora here pasi murovigwe? Hamusati? Saka matonono omukafa nhasi. Hana kuti muri padhaisi, hatisiza kuti muri padhaisi. Makanyora pasi here? Kuvanozviziva chakakutangira. Anozviziva chakakutangira, mumwe achazozviziva ndiani? Anozviziva muri anozviziva akakutangira, mumwe achazozviziva ndiani? Tinomurodzesa. Paanofana kuzoita sei? Anosiya ataura. Paanofana kusiya ataura kuti tasina kuibva pakati. Makanyora pasi pamuronoibva vana baba, pamuronoibva munoziva nzvimbo yenyu munoiziva iri paini? Cremation yakanaka inoitwa kuroma, inoitwa cremation, it's okay. Even if mukakriminatwa muchavigwa chete, avo vanhu havagari nemadota enyu kusvika nekusingapesi, vanofanira kuti maviga madota enyu maya. Unogona kuda kuigwa at sea.
Mungu mundikandi hangu madhodha angu munyanza zvinobvumirwa futi but munokuziva here ndo pane mubvunzo wangu mazuva zvatarwa mazuva chisi zvekutanga chabva kunani chabva kuna Genesis mama well done munoziva ipapo zvinotenda muverengi vanhu vakabata panotorwa nyaya dzevanhu mapya nyaya dzekutorwa yatakatorwa nyaya aJakobo nanzi Jakobo akazofa akadii akaenda sei akaunganidza chi akavataurira zvaanodii vaanoda kuti zvizoitwa vanhu vese vari pai ndainonga vari vamanyika zvokutaurwa shokuita inozivaipira uri padeti iro riri kuuya iri aiwa riri uriitwa baba wayo taurawo inesemberi ridzoka futi tarinzwa iri baba wachikuda kuigwepi pana Abrahama pana ani dani ndopandodini ndopandodozvoendawo ipapo pane madzitateguru angu pana ananyaperi ndopandoda kuiswawo ipapo. If you don't connect your spirit now, mazako chimupe musazomunye kuti munokonekera unoita chipoko ukatakokinetsa panapa utakakuti shungurudza mukufamba munzira umu takutadza iri kufamba tadhako ari kunofamba nenzira tausangana nemi munzira toti munofambirei une usiku toti munofambirei une usiku unganidzai vana venga vachiziva. Welcome to the children who are here with us today. I want to acknowledge the children with us today. Welcome. Well done. Thank you for coming. Indeed. Don't worry about the rest. I'll be using a bit of Shona so that your ancestors here can understand. They will understand a little bit more with the Shona. So I'm not ignoring you. I'm acknowledging you. I know you are around. And thank you for coming. It's wonderful. Don't worry about so many things. What's happening right now to you as well is you are being blessed. Because you've come into the presence of God. Well, I don't know if your parents tell you who God is, but I will tell you today. He's the creator. He's our maker. He's the source of life, human and divine. And he blesses our ways. So we are not ignoring you. We just want to make a bit of emphasis in our ancestors. Hey, I'm not sure. Jacob no, please listen. One is genetic, very important again. After Jacob, Bakoma, but Joseph, one is happening. Where's Joseph? I'm not in them. I'm not in them. Mwina igubi mwina ndio bwana bava aliweza tuwashika sasa wakati anafunga swala kanga laita sini wala mai na baba wanani mnawasiwa wanani mnawasiwa wanazwana na Facebook yenyewe wanazwana na pamsana Facebook lesho mwachauri ele mwacha obra vamsoro kumwe mwana munomuchaita sei kana mwacha asiku unomuti ndingo kamira sei vakoma vaJosefa vanoita confidence dzekudzokera kunoona Josefa pamusana pababa wani baba wavo nekuda kwezvaakanga akataurira pamusoro pani nokurarama kwavo naJosefa. They get the confidence to look at the because Baba Mashogasi, don't Mashogasi at all. New Testament, anyone can Mashogi. I don't know, so I'm our foot in my little that. I need Maria, say the apple. Didn't just go out to go away, every single not Maria Mai, Maria. Kana mumegazi uzakanga zvinogara kwaziga achinokuzudzakaini dzadzirengani no hachigoni kutimira vanongofunga tachakuda zvedenga zvedenga izvozvo Jacob akatozviitawo pane kamborona mari iri pakamira
kuti iye anotara zvetsika zvaatara ndezvetsika panichada kuzovika itsika dzaketi magari kagara kwemimi dzenyu makaisika anozonemka kufa hapana kusiri kufa munobva musango ukangosarako kusango ikulu wega wega pasina nokukuona vamonta ano ini ndokunekuina vana musanganjira zviregwa kune vana vavo zvakanaka but vana vavo vachamuvha ma vigwa vanamadzidzateguru ako igoiva vanamadzidzateguru ako igoiva munokuchimutsana ito mamona marara awe mukomana tinomuka naye vamwe etimuka vamwe naye aivandaamurukudavira kiu chero patarigekoba uyoke unosaka mune mari zvipoko nezvavarungu mutazozivana maakutitaisa zororo vanhu kurarama aiwa airemekedza tsika dzako idzodzo dzakashata dzinotola kuti dzakashata kuvigwa pane mazidategura kokana isu vamwe tinogongoigwa kuno because tiri kuigwa pamamangsi mazidateguru angu nawo maredemptoris ndo ava mazidateguru pane vareempesinoigwa ipapo tiri tunetata vaibatanirokoti ilelei tatusangana vanapevei but vamwese edemazidateguru tashaura chimwe chekuti chipa kuni tashaura chimwe chekuti chipa kuni vanzi vangu vashaura kuti ndakunene kusaimba kwacho yesu wangu chino chenyu chakadini chakanyanya pakuita sei chanyanya chichino cha yesu chananyanya pakuita sei imi kwete makati ainonzi makaiti makandisa kuti mune sei rayesu zirimi Something must shift. Something must
difference. We must. Until what that guys. Until slave. The Lord be with you. The Spirit. The reading from the Holy Gospel according to John. You know, here. And you know. Anzi? And you say, I bring up, don't confidence, that's the one. Don't confidence, I think you're my door. Mas isso era uma boa show. Agora vamos ver se um motor, só uma moto, mesmo assim. Vai morar aqui das vezes todas, eu vou mandar um vídeo, vamos ver se tem. Não te direi, foi choco. Digo riparizza, digo ricercheggia. Guarda, faremo. Sino pun nak kita sopan kita ni maru society. Aku nama mana? Anu betul. Anu betul kita kan bapak di rumah, dah betul rumah. Ya kita pun ham betul. Baru orang yang somos fuda cuma jadi jadi siapa. But when you are stubborn, man, you just want to in the direction. We must know what we are doing. Mambo gawe demi. Kama ndio mtauraishi kama hapa marabu ni mwaombe. Sio ndio mambo gawe ni moja. Gawe ni wewe baba iko. Gawe ni wewe. Sio gawe ni sio gawe ni wewe ni wewe wako iko. No, ama zalio itabuta kabisa. But whatever we give yourself time to understand a little bit more. Basics, my basics are how my basics are. No, just you kufunza uta mambo sio ile Latin, tuzo ya Latin. Anza kukumpira hizo. Para já não falamos zia de Roma, so vinha muito até outra umura. Chega zure hizi. Wanese maroma ese afa. Maroma ese afa para não kusana tena na papa. Kwa sare uri wadi. Tinyo rereshi Roma unyura uti. Unyura uti. Kudunyura chini Roma itigwa shaitwa manemisa maitwa haya. Bongosira akufata asiti chananguro kuti yaifamba sei. Zvaita weipa kunde zvipi. To be a part of this celebration difference, you mustn't be. Hanzi moyo yenu ngairege kumanikidzwa. Moyo yenu ngairege kumanikidzwa. Whatever you are doing, do it for free, but with freedom, with excitement. Chinotonakidza chakatonudza geju. Rakadzika kusvika pasi chaipo chaipo ndo pane geju rechirombo. We've come into the presence of God. We must feel that. And that presence of God, that experience is different. Till the presence of the Eucharist. Cristo pachake, Cristo pachake. Anozvipira. And why even am I doing hard, saying it will be confused?
akakutumira Kristu amadzadiwa kungoti hangu ndochiona kuti makapfeka bhachi but umwe musi ndichakunyima chete zvokuti anzi haexpect kuti fatazvizivo ndinotambira I don't. What am I giving you? Ndiri kukupa ichi isokamulero chichi zvaikonoti nerelief reading not relief reading. You must be confident. Anzi ndisi musatye. Do not be afraid. Isaitira zvinhu ngutya ngatiitire zvinhu in freedom. Tonakuzonodioma topomborerwa tobva tava zvisikwa zvitsva tava vanhu mapenyu tichifamba imomo mumagariro edimo mutsika dzeedimo mukuita zvinhu zvatinoita mwari akutangira ipapo. Mwari akasangana naAbrahama aizani Abrahama zitakutenganisa Abraham ende vaita zvitsika dzakakabvazisiya akabvisiya hatikurudzirwi naye munhu kurudzirwe nezvabvepi tozvihamba zvakanaka musavhundutswe norufu uye ngarisakusurprisai. Know what you want and tell the people. You know, it will be very easy zveni isusu hedu kana baba mutafu mungamugara madini ndira kugona baba mutafu mamatunyara pasi anidi aikona kusvika zvikona ndakafundidzira kuti pamwe baba mutafu Dead out of Afghanistan. Munozomoni mubonga boy. Amuzomoni. Yes, nakuona nyoka zimezo. Akazi zvikuti mufundzira yaka uzomutaura wa. Thank you.
Darreo, Afuero, no, Bishop,
navatendere sakadilei vari pasi pose tipewo tose rudo runotumba kuti veramu tinokumbirirawo mwana wenyu Gladys wamakadaidza akatisiya mutambire wazogara nemi akaitwa nhengo yaKristu nomubhabhatidzo zvakaitai kuti azomuvawo muvafi sokunga kwakaita Kristu zaruvira udenga atenderi vakafa vachinatsa kuzomufa nemi navamwe vose vakafa vasi vari nemi vachiponai toidzirewo dzimisi tose tiri pano zogara upenyu usikaperi pamwe namariya muviri wamai Jesu Kristu mwari mwanakomana pamwe nomurume wavo Yosefu pamwe navaposteri venyu navanhu vose vezvarwa nezvezvazvo akaita kuda kwenyu kuti tose pamwe chete zokumbidzai tichikupembererai tiri nhengo dzaJesu Kristu mwanakomana wenyu.
Ngati namati Mari mababa yedu takachikudza Maria wa makasarudza kuti ava mai vomwana wenyu ndimi matikwa chokudya chenyu chedenga tinokutendai tipewo zvose zvinosimbisa mweya nemiviri yedu imi Mwari kwemisi isingaperi. Amen. Seuso wetu chikumbire chikomborero chaMwari. Tinoimba na mambo mambo remuzero chemo chedu mambo ngave nemi chikomborero chaMwari anomasimbisa ose Baba naMwanakomana naMweya Mutsvene chipurike panoda kuchengetei zvino nemisi isingaperi. Tinodumisawo penandi murudo norugare rwaKristu.
Thank you.